Baswera sei mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kitanga kukuya panini channel. Please don't forget to subscribe. Kana chungwa karo ka subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi mure Zimbabwe takuigira nyaya. Inuruwaza nyaya ino sirisa nyaya. Yemu ya buditu wane mkazi wa Reverend Oscar Mukana na havo. Wangu wa Reverend Veku Methodist Vekuzviuraya mshine mekunge pa Buddha ma... Tepu savo mure Zimbabwe vachiita upombwe ni mwana wesangano mure Zimbabwe mukadzi wavo wa Reverend Oscar Mukana na wabuda vachitaura panhamo ya Oscar Mukana na vachi pane video atakuigira iratirakuti muone achitaura mure Zimbabwe vataura zvarwadza vanhu vazhinji panhamo apa mure Zimbabwe ndonyaya yatatakuigira muzvarana asi onai video remotoza murofunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. I'm going to go to the house.